but wakachena apa wabvirira shamwari ungoti wakachena kubva uko uchingoti wakachena aiwa zvinoshamisa izvozvo iwe hatina kuti chinja step kana kuti wakachena you are looking good vanhu vanga vachifara muchechi iwo but nhasi vanhu vafara vanhu vafara kana mufundisi wanga itovhunduka like wanga ingoti vakaparidza vakati Matthew verse 5 vachibva vadai so wotarisa vanga vachitarisa kana nhasi wanga wakachena inyaya kuti chigreen bomba zvacho but havamunemeri nhasi ndamboza ndikutendeke ndikubva kumuchato mutenge kubva kumuchato makachaona upiko hatisi chekumuchato wajessica rechi aiwa hembe dzande ndakapiwa iwe ndakapiwa hembe usataure zvokajessica ndakapiwa hembe zvakanaka sinoti like ndakaba vakauya vakapa chipo zvipo izvi zvipo usada kunditsamwira kuti wakabara isi pamuchato wajessica nyaya ina basa yekuti wakabara isi chatungoti wakapiwa bhachi kumuchato wajessica sechipo nyimeshina kuti sechipo but inotenge green bomb kana chichitenge green bomb yegreen bomb man usada kundikwidza hasha mani mudemeri nai ndinonetsera indakakupa compliment ka unotanga kundituka paya but compliment yacho unobva maititi compliment wakachena ndazvinzwa ndozvandoti ndazvinzwa mani chakuramba uchidzokerodza saka uda kuti tirwe ndirwe nemi bamunini inini bamunini ndakazvifungawo futi inini zvefight zvacho kana uchiti unorova zvisingaitika tiri kubva kuchechi right now tiri kubva kuchechi kana ndoti bvisa but if you feel like kana ukati unorova because ini ndinotsvaga ndoenda papi handitika taura nyaya yako wati unorova kayo bamunini mati ndati bamunini mati munorova ndozvamafunga iri handisi ndikufunza ayo nhasi ndakanetsa nhasi sandi dzoka pano nhasi handisi kuda zvese zvemweya yerima mweya yerima ndo yandiri kuramba kunoko mweya yerima ndakumbira udanzi wakapenga stereki handei kwatiri kuenda asawira tinokoenda ndinokuparira manje unonditya zvako but unondifarira aiwa ndokufarira saka wati kuchechi toita sei inini kuchechika waona pandasimuka pambachiridza vabvu pepe pandadai wanzwe vanhu vapembera pepe vanhu vapembera unoona chi wakatanga chinhu chako vanhu vanouya vanhu vasikana vanokufarira zvisingaite vaivai waona kupururudza kwanga uchiita kwe iwo pauchatanga chero chawatanga usasiya bhachi iri bhachi iri ndo rine mweya yese manje iri bhachi rine mweya mukuru iri bhachi iri rine mweya mukuru ndo bhachi riyari usatoenda kumberi chandafunga mudemheri ko tikavhura chechi wati tikavhura chechi tinofanira mari kuti chokwadi aiwa ndi chechi iripo here kare ai mabhacha tinomapfeka 99 ai mabhacha uda tivhure chechi but chechi handiti ndokwatiri kubva ko mufundisi vanozoti chii manje mufundisi ndeyaniko vakutotityawo kuti tikavhura chechi vanhu vese vanouya saka isusu vakutoda kutotibati hausi kuonawo kuti ita secretary ndoita secretary wei mari yacho ndeyangu iweyoka but ngativhure chechi but ndiani anenge achitungamira chechi iwe dziri nyaya dzebhaibheri hausviki zvako pandiri aiwa ndinoparidza kana wakati toda bhaibheri ka aiwa ndinoita mufundisi iwe unenge uri muridzi wechechi but ndichiparidza nogona kuita ndendiri muridzi wechechi uye uchiparidza ndokuita mufundisi but azvi ndinofanira kungoita mufundisi ndegeni aiwa muridzi wechechi aite mufundisi kotikanonzwa mufundisi vacho havamo mudii unosaska papi iye anganotombozviziva kuti tavhura chechi yedu all saints miracles something about mamiracles isikweri kwekuitika machiripiti chete American Apostolic Church vanhu vanouya chenjera ndinokufarira unofunga manje ndogara ndichitaura kuti iwe ndokufarira vabereki imbwa tatapotatarowa saka wati tovhura chechi tikavhura zvandikufunga kuti tikavhura chechi aikava mudemeri totoitanga nesande yatikutopinda tonamira zvimafly totonokumbira mufundisi wacho prinda yavo topinda neprinda yavo iyoyo tonamira but havazozvizive here kuti ndo zvatakuroma ndivaniko
Isi toda kuti vanhu vaende kudenga. Iyo vanhu vasikara vachinyepera kuchechi kwaikwe. Toda kuyambutsa vanhu. Apanga muchechi wemufundisi. Ndine mweya wandinawo. Indakazviona. Ndinokwanisa kubvisa kana madhimoni ese ari munharaunda inoyi. Kumaburisa ese kumaisa kumutunhu usina mvura kugungwa. Iwe unoziva kuti bhachi rako iri kai rine zvarinaro. Ndakaona kuti iri bhachi iri kai. Iwe ukaramba uchingopfeka bhachi chete. Your life will be okay. Even mari yako kuti but ini chandiri kuda muchechi umu handiti. Ngatitaurei. Tisati tavhura chechi. Indiri kuda mapesenti angu apa. Pachechi. Idhiri kai. Don't worry. 2% yako ingeripo paside. 2% yako. What mapesenti mangani? 2. Aiwa. Iwe ndikaita zvese for 2% kuparidza. Shoko iwe ndinoda kuparidza rekwa Pauro. Iwe brande ndichifamba naro nderekwa Pauro. Makafera meti kai. 2%. 2%. 2%. Iwe unenge une mapesenti mangani? Ayo asara akandondwa ndinawo. 98. Ndikatonzi ndakubiridzira 98. Yeah. Because ndinde ndafunga chini. But 98%. Urisawira wangu ndafunga kuti uri kuwana kana 90. Kana wati 98% dziri right. Ndokuso sasawira wangu kandongokuti 5. Ndendata. 5% ndezangu. Chechi kai. Yes. Aiwa, usasataura zvakawanda. Handi tinovhura chechi. Tinovhura chechi. 5%. Like takabvira Pauro. Unogona manje mudeme. But une kanga kufarisa ndokwanga kanondibhoha ika. Nofarira chechi. Ndoda kufamba nevhangeri rekwa Pauro. Vhangeri rekwa Pauro ndora ndiro kufamba naro. Because Pauro akati asvika paJorodhani. Pauro akataura kudai. Vanhu vakateerera kuti Pauro ngetani dzikati waya ngetani. Ndi Pauro yeye. Ndora nechifamba naro ucharonza. 5%. Autonanga chechi yacho ndeyake. Iyo usanyanya kufarisa ichechi. Pambisa. Handi ndovhura chechi. Mfundisi zviri sei? Zviri right. Komira kashamwari. Koinda andakuona kuchechi last Sunday chichikuitika. Mfundisi ka. Apa makachena chichikuitika mukaenda kupiko. Pana mapepa andiri kumhanyisa. Saka nyaya itenderero ka. Nyaya chingoti idyo. Mudyire nyaya musaga adzisi nzungu kaiti. Mfundisi.